tovane njere yekuisa kudzorera chivanhu pakare nokudzidzisa vana kurima kuti Zimbabwe matura afashukire mazviita mufeme toombera katatu tichiombera kudaro tinoti zvakanaka tenzi wematenzi mweya muchene mbuya muzukuru wenyu wataura zvive zvakanaka pasingari nyoro vevana venyu vauya patsime renyu asi kahakuna chinodzima chinokunda mvura kana kudya kana zvose zvinobva pasi zvinoda mvura zvino sanksheni ngadzive dzinosunungurwa tinokumbira kuburitsa zviri pasi nokuti vazukuru venyu vayeuka tsime renyu.